Zanilangane Miriamu Zanilangane Zanilangane Miriamu Zanilangane Miriamu Zanilangane Zanilangane Miriamu Zanilangane Miriamu Zanilangane Miriamu Zanilangane Ndafika ruina anangi parwantu amenewa anangi parwantu amenewa Karayibazana baba mudzibawo Karayibazana baba ando kadura abani bawo ndipamsha pawo anati apa menana ndipanali kuwasentera tini nali kuwasentera tini bambo wake amene tamenana ndipaine tunkiteni mawo mwamva timopikira muja timenana ndiphera kicheni wakamulala mu omana ati boyamba iwo adzandipatsako ng'ombe adzandipatsako mkazi kwatekwe mwamvaro muli kumva rini. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Ade mwana ngona chirudzere ari pana ndafika ruina anangi parwantu amenewa anangi parwantu amenewa Karayibazana baba mudzibawo Karayibazana baba ando kadura abani bawo ndipamsha pawo anati apa menana ndipanali kuwasentera tini nali kuwasentera tini bambo wake amene tamenana ndipaine tunkiteni mawo mwamva timopikira muja timenana ndiphera kicheni wakamulala mu omana ati boyamba iwo adzandipatsako ng'ombe adzandipatsako mkazi kwatekwe mwamvaro muli kumva rini ndithu dine kufaine John ine kundipha pamudzi pawo idatu ine ndiri kuwatha menewa
Wonse muti wonse ndi utatu. Ngati zandidziwa choka Malawi utubwera muno sindabwerera kudzasevera. Mwamba. Mazindwa ere. Tudi nasiya tibabale wanga ku Malawi. Nasiya amazi wangu. Wabereki wangu. Kubwera muno kuti nkatike ntchito. Koma kuti senze tsari. Kulishandisa. Undimana kundinepera mkazi Miriamu Mjambere, simuka mire. Andizanda kutaura zvakawanda. Andizanda kutaura zvakawanda. Ruvaro vamore. Ruvaro vamore. Anya kunosvika kunze kwawapinda nako udzoke. Dauti umhanye unosvika kunze kwawapinda nako udzoke. Titaure newe zvishoma. Titaure newe zvishoma. Mhanya iwe. Mhanya iwe. Yo Miriamu. Andisharinzwa kurwadza. Kuuya kwawaita panapa wauya nedambudziko regumbo. Kuuya kwawaita panapa wauya nedambudziko regumbo. Nokuti gumbo iri rine makore anopfuura 15. Nokuti gumbo iri rine makore anopfuura 15. Richikurwadza gumbo iroro. Richikurwadza gumbo iroro. Usiku andirari ndotora ndakaka. Wazama kurapwa nevechibhoyi. Wazama kurapwa nevechibhoyi. Wazama kurapwa nevaprofiti. Wazama kurapwa nevaprofiti. Asi hazvisi kupera. Asi hazvisi kupera. Ndariraira nhasi gumbo rapora. Ndariraira nhasi gumbo rapora. Tatomhanya kusvika kumfungi. Zvetukatoni. Zvetukatoni. Daudzwa nemuponesi kuchita zvakanaka. Waita zvakanaka. Waita zvakanaka. Watopona izvi. Watopona izvo. Ndozvandinoita izvozvo. Ruvaro vamore. Nyaya yanga iripo ndeyekuti baba wako iwewe. Nyaya yanga iripo ndeyekuti baba wako iwewe. Vakauraya muri vana vadiki. Baba Ephraim atindi. Vakamuurayira mukicheni ari mwana mudiki vakamumbisa kuti tichamupa mombe nemukadzi. Iye akabva kwese kuMalawi akasiya vabereki vake kuMalawi achiuya zotsvagawo basa. Akavanyepera saka andichapedza musha wese. Tandoita sei ndiyambutse iwowe. Ruvaro vamore. Haleluya. Ndatogadzira nyaya yako izvozvi. Ndatogadzira nyaya yako izvozvi. Hakuna achafa kubva nhasi. Hakuna achafa kubva nhasi. Ndakusunungura. Ndakusunungura. Saruvaro. Ruvaro vamore. Haleluya. Amen. Unodzoka pano musi wechipiri. Unodzoka pano musi wechipiri. Tichiona kuti waasei. Tichiona kuti waasei. Andokaenda kwadhokota wakarapwa. Andokaenda kwadhokota wakarapwa. Unozodzokera. Unozodzokera. Unoongororwa nadhokota. Unoongororwa nadhokota. Zvaita here.
Ruvaro vamore. Haleluya. Wakasimba unekodzero kudzokera kwa doctor. Nyango zvako wakasimba unekodzero kudzokera kuna doctor. Doctor anobvatarisa kadi. Doctor anobvatarisa kadi. Obva aona kuti wapora here zveshuwa. Vanobva kuti wapora here zveshuwa. Saka pakati pako chinodiwa kuisa rutendo rwa Jesu. Saka pakati pako chinodiwa kuisa rutendo rwa Jesu. Uziye kuti mwanakomana Yesu akuponesa. Uziye mwanakomana Yesu akuponesa. Ini chaita zvandakatumwa naBaba. Ini chaita zvandakatumwa naBaba. Nokuti akandituma anozvigona. Nokuti akandituma anozvigona. Ruvaro vamore. Haleluya. Vanoita zvakanaka. Ruvaro vamore. Unosimuka panapa na 3 o'clock. Unosimuka panapa na 3 o'clock. Takaona kuti chiri kufamba here. Takaona kuti chiri kufamba here. Tiripa dzinenge dzachayawa kutoenda kumba kwako. Tiripa dzinenge dzachayawa kutoenda kumba kwako. Ndakupa muna mato kuenda nawo. Ndakupa muna mato kuenda nawo. Ndaudzwa nemuponesi kuti ndidaro. Ndaudzwa nemuponesi kuti ndidaro. Ruvaro vamore. Uneze kutaura here kana chichemo. Unechita kutaura here kana chichemo. Ndapona kudai ndichachemesha kana. Pasina chii. Matuita yenyu ndinotenda kwa Mungu. Maita basa mweya mutsvene zvakundiitira izvi shuwa denda ngoenda una 3 o'clock iyo ndanyatso makomo aya anorwadza andirwadza imbojoga toni aiwa kujoga kudai ani makamboita pii here kuchikoro Ruvaro vamore. Haleluya. Ruvaro vamore. Haleluya. Waita zvakanaka. Waita zvakanaka. Gara pasi. Gara pasi. Katopedza newe ndo Katopedza newe ndo zvatinoita. Chipatara ini. Ndini chipatara ini. Ruvaro vamore. Haleluya. Wako ari seyo kumba kuri seyo. Simuka kuri seyo kumba kuri seyo. Kune vanhu vane matambudziko ane makore vachishaya pundutso kana kuti zambuko. Inini ndiri kuti ndizvo tine vanhu vane mari dzakawanda chaizvo vari muno munyika, mabusinessmen, vamwe vane zvirwere zveshuga, vamwe vane BP, vamwe vane zvirwere zvavari kufungidza kuti hazvirapike kunyangwe nekenza. Inini panapa ndine simba rekurapa zvirwere izvozvo, ndinotozvitemba. Saka ndichitaura kuti mari ndinoida, saka ndiri kuti vanhu ngavasununguke kuuya, nyangwe vari kuBritain, nyangwe vari kuLondon kana vari kuMalaysia, ngavauye ndiri panapa. Mataura nyaya yakanaka imwe ndanisina kuvunza. Munhu wese ane shungu kana kuti vashoma vachona vane shungu yekuti vaite mabusiness. Kune vamwe vanhu vane mashopu akazara nezvino asi hamunzi kupinda vanhu. Vamwe vanenge vachida kubatsirwa. Vanoitwa sei vanhu vakadaro? Vanouya panapa nditori nemunamato watinoitira makorokoza, tine mumwe munamato watinoitira vanhu vemabusiness. Asi tine yatinoti private. Kune vamwe vanhu vasingakwanise kusvika pakaungana vanhu. Ivavo manje vanondifonera katinoonana ndiyo yatinozoti 1-on-1 iyai. Izvozvo manje izvozvo zvinotoita kuti ubuditse mari yekusangana neni tiri 1-on-1. Zvinoreva 1-on-1 haisi nyaya yekuti tiri kuenda pakaungana vanhu. Iprivate yatinongopedzerana isusu pasina aziva, pasina anotaura kuti takaonana nemuprofiti, pasina anotaura futi kuti ndakaenda kumba kwanhingi. Zvekuti kana takasangana parodhi kumhoresana iwe uchienda kwauri kuenda ndichienda kwandiri kuenda hatizivani. Vanhu vachida kubvisirwa kana zvikwambo zviri mumusha mavo kana pane zvanetsa mumusha mavo, makasunungukawo here kupota muchienda kunzvimbo dzakadaro muchinobatsira vanhu zvamataura nyaya 1-on-1? Ya, inini ndiri munhu akasununguka zvakanyanya kuvanhu, nokuti vanhu ndova ndakatumirwa naMwari. Vanhu ndova ndinotoda kunyanya, ndinotoda vanhu kupfuura madiro andinozviita inini. Saka vanhu vakadaro vaudzei, hatizive maudziro amunovaita, asi ngavauye ndivabatsire. Vanozozviona vega kuti kwataenda kune rudo rwakaita sei. Mashoko enyu ekupedzisira ndeyekuti vanhu vangakubatei pafoni nhamba dzipi dzavangataura namadzibaba aPetros? Ya, ndine 0774 ndo nhamba dzangu idzodzo, 0774 75 53 71, 0774 53 0774 75 53 71 ndo nhamba dzangu dzokuti kana ukandifonera ndinokwanisa kudaira. Asi ndine time yandisingakwanise kutaura nevanhu kuti ndinenge ndakawandirwawo nevanhu vandinenge ndichitaura navo. Saka ndinozopa vakomana vangu zvokuti kana vanhu vakataura ngavasabatikane kuti sei tadairwa nemunhu asiriye, nokuti pamwe pacho munhu anogona kuzotaura kuti havadaire foni nenguva, ndinenge ndiri bhiziwo nezvimwe, unenge usiri wani munhu kawandinenge ndichibatsira. Ndofunga imimi semunhu asvika panapa achibvunza mubvunzo maita chinhu chakanaka chaizvo. Vanhu vedu vanenge vachiuya muchavaonawo kana lockdown yapera kuti vakawanda sei. Ndine munhu baba, handiteerwe newani munhu, handisi muprofita wapasi pemuti kai wokuti ndinoshanda ndakawanda, nditori nesangano rine vanhu vapenyu vanotofamba zvekuti kana munhu akazoti ndinoda kuenda pasangano anotoona kuti kwandiri kuenda kumusha kune vanhu. Handisi ng'anga yekuti ndinenge nditeerwa nevanhu 3 zvoita vamwe vaprofita zvekuti tine mutumbi 3 yevanhu. Kana uine vanhu 3 hauna kana munhu, wangofanana kuti iwewe nemukadzi wako nevana vako, saka hauna sangano.
tinotenda zvikuru kwazvo maita basa nokuti panguva yekuti tigone kunge tichitaura nemi pashort notice yatakupai. Aiwa, tinotenda. Ndine chishuwiro chokuti vanhu vese variko vari munzvimbo dzakasiyana siyana vari kutionawo nevari kutinzwa. Ndinoti mese komborerwa ina Mwari. Iye Mwari ndiye musiki wenyu akatisika tese pasi pano, saka ndinotenda nenguva yapfupi yatapuhwa iyoyi kuti tinge tichitaura. Kune vanonyazondiziva vachandiona ipapa vachatokuudzaiwo kana vachitaurawo makomenzi avo akanaka, ndokunge vanhu vachida kutaura zvinhu zvakanaka chaizvo. Muchanzwa vanhu vachitaura kuti murume uyu hatina kutanga kumuona nhasi, takabva naye kare kare, zvokuti panapa pamauya apa handikwanise kuverenga kuti takavhura masangano akawanda sei. Imi munoshandira muri kupi? Ndo information yandiri kuda kekupedzisira. Pari zvinezvi sekunze kune lockdown hatikwanise kuenda pamasowe, hatikwanise kuenda pasangano. Unokwanisa kundifonera toona kuti tingakwanise kuonana papi zvenguva pfupi. Kana usina kufona zvinonetsa kuti tionane. Asi kana lockdown yapera tinenge tiri pasangano pedu ku Trojan Mine. Panonzi pa Kenani ndiko patinenge tiri ku Trojan Mine mubhindura. Munhu anofamba sei kana asvika mutauni yebhindura kuti asvike pa Trojan Mine ipapo pane sangano renyu? Zviri kuenderana nekuti uri kubva kupi. Kana uchibva side rekudomboshava wakabvunza vanhu uri panonzi pamanhenga kuti ndiri kuenda kupi, unotoudzwa kuti pa Trojan Mine unofamba sei kuti usvike. Kana uchibuda nearea yebhindura ukasvika panonzi paGain, ukasvika paGain ipapo kungobvunza pabus stop panjanji pai, tinozikanwa pese pese. Kana ukatobvunza akadhakwa chaiye anotomboita soba kuti akuudze nezvangu. Bus stop yavanozoburukira vakuuya panapa inonzi chii? Vanodzika pasava apa pamashops pasava apana mashops ayo panitori nebhawa, saka ukabvunza pabhawa ipapo apa zvidhakwa zvinotokuudza kuti chire nditozikanwa nekubhawa kwese kwese ndozikanwa pese pese, zvokuti kana ukapinda mubhawa ipapo ukatobvunza uri mubhawa nditokuratidza kuti ndeuku. Ichokwadi. Aiwa, komborerwa iMwari vakukomborerei. Tinotenda nenguva yamatipa. Zvakanakai. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 07738599785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 63774872063. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen.